Madokachire mabuya angu tauya nadzoka mudzanyasi zuva rochina mumwedzi uno wachikumi ipapa amazuva anokwana 49 pachirungu kubva warairidzo paUZ waramba mabasa nonyaya yekuda mari yakati wandei. Pakanyangarapo rekai tione kuti zvinosvika kupi. Hwamunangarwa nyasi wanga wari kuparadza mari yonyika, wari kuti ndiri kusangana noabiya angu ndagofunda nawo mugore 1975 pachikoro cheUniversity of Zambia. Idihwi rekai zvedu tirambe takanyarara, asi motoziva kaa kuti maridzo wanhu wese iwawo kuti wabisiwe kunzvimbo dzawanga wari kuuya muno imari yonyika. Makurukota anenge akakomberedza munangarwa iwaya achimunanzva tsoka imari yonyika. Zvese zvinenge zvichiitika zvizvi imari yedu mhandiwe inenge ichiparadziwa. Idi dai yawe wapindira zvareka uramba zvienderera mberi izvi. Zvinorwadza. Mapurisa agoisa mamwe manhamba dzimwe motika zhinji mhandiwe dzavari kuti kuHarare wanhu vari kuramba vachindopinda maraiti akatsvuka. Kwai wari kujamati mapuno rekai muone zvakaitika ipapa. Wagoti kwai mazita atagoisa mumasure mumo wanosvika 25 basi ndo wakagenda kumapurisa kuti wabhadhare mari dzawo. Wamwe wese kwai wakazviramba wakarekera. Kuno waisiwa pokare rekai tizoona kuti zvinosvika papi. Asi zvichaita kuhwadza izvozvi rekai tirambe tichizviringa hedu kuti zvinenge zvina sei. Wari kuti tiri kuseenzesa makamera kutora mapikicha acho anoita kuti zvinhu zvitekaire kuoneka motika dzakadai. Mapepa ari kurongiwa noZANU-PF kuti waendese kudare paramende kuti wagoite zvekuingidzira makore awo kugara muparamende nokumakore okuingidzira kugara mutungamiri wenyika nomakanzuru wese kwai wari kuda kuti zvireke kuenda kusarudzo dzinodiwa newanhu referendum pachirungu. Mandiwe rekai tirambe takaparinga ipapa. Toda kuona kuti wachapaita sei nokuti bumbiro romutemo rakaita kutsitsa zviri pachena mandiwe rinodaba kana kuturikira kana kureketera nokuti tiri kureketa zviri pachena kutoti kana wanoda kuchinja izvo zvawanoda kuchinja zvizvi zvinotofanira kuenda nepabumbiro nopasarudzo dzobumbiro romutemo. Rekai tirambe takaisa mudziso ipapo mandiwe. Tiri kufara kuti kumatare kunyasi Prosper vanhu vaone apuwa mwedzi 74 zvekugara mujere mandiwe nokuti agonyepera kuita chiremba pachipatara chikuru chokubulawayo chomupiro. Aidi watsano wawa unobva waita kuzisaidi. Rekai tirambe takazviringa zvedu kuti zvinenge zvitekera sei. Zuva ramangwana Timothy Chiminya anenge aripo ipapo padare rodzimhosva achioneka kuti nyaya yacho inotekaidziwa sei. Agoti inini ndini mambo munhu mutapa, ndini ndano masimba ekugadza ana mambo wese kudini kuno wamunangarwa uri kuzviramba izvozvo. Rekai tigoramba tichizviringa hedu kuona kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichikunyepai. Kuno wamwe watsano wagobatiwa kumuvhuma kuku wagobatiwa nevarume vanosenza kukambani yozvitima yoNRZ. Wari kuita kuchera mandiwe kwaitira kuunga goridhe munjanji mandiwe munjanji chaimo. Wonyatsa kuona kutoti idi nyika yedu yaita kuita kuhwadzisiwa kuita kuparadziwa chaiko. Sanike iyo nyaya yemakorokoza iyi pari zvino mandiwe. Rekai tigoramba takaringa kwazvinoperera nokwazvinenge zvichienda kuti zvinenge zvichienda nokupi. Toramba takaringa chikunyepai. WoZimbabwe Human Rights Commission wagoreketa ipapa wakati wakomana kuringa tagoita zviri mumajere mumu pari zvino pai kujere rinomira vanhu vari kutongiwa riya remand prison pachirungu. Kwai kwakanyangaritsa kunyangaritsa chaiko zvokutoti ipapa hino kuti zvichatekera sei. Wari kuti iwo hurumende inofanira kuti ichinje maitiro nokuti vanhu vari kugara pakanyangaritsa. Zvakabvirira kare zvichireketiwa izvi, kubvira nyangwe ana Tsvangirai chaiwo akazvireketa izvi, kubvira masure mawo chaimo akazvireketa izvi, kuti zviribe kuita zvinhu zviri kuitika kumajere kuku. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Uku wamwe wana mazvikokota wari kupedza
simba rawo ipapa wachirwadziwa fani nokuti kwai mvura yemudhamu rochiwero mhanduwe inotogona kutopa vanhu chirwere chogomarara. Apo kapo nomamiriro akaita nyaya dzoutano munyika medumu kunenge kuri kuita kapfira mberi chaiko. Kunoti kai tigoona kuti wachaipedza sei nyaya yacho wakuru weguta reHarare, asi kuona kwedu paribe chavari kuda kuita nozvazvo, nokuti dai wangu vari kuda kugadzirisa dai zvakanhanziwa kare zvakapera zviya, dai zvinhu zvese zviri svede kureketa kuno ipapa wari kundoti tihwinai mumasuweji imomo, gomwai muchimwirira, iyo wachimwa mvura dzozvibhorani, kudzimba dzavo kuno zvibhorani, wachididi, asi iri kuenda kupovho iyi ichibva yandoita kukaisira mhanduwe zvakaita kuoma chaiko. Wakuroku hurumende vari kuti iwo kana wakada kunadzira zambuko rokuchironga riya ragoparadzirwa nomvura kuchiredzi, kwai vari kuda mamiliyoni 45, kwai 45, 75 million mhanduwe, ndidzo mari dzavanondoreketa idzodzi. Apa moona kabhiriji kacho kanenge kachiisiwa ipapo ndokozvikochikari kana katinogadzira komutanda kari nani mhanduwe, panenge chiisiwa ipapa pachakadiwa mari zvakadando, zvinoita kuhwadza. Idi dai wakuru wenyika wamboita wachifunga. Kambani yopadenga iri kufara kuti kwai izvezvi yawaka gwenyaro magetsi ozuwa rinoita mamiliyoni mawati, miliyoni ribodzi nozviuru 200, 1.2 megawatts pachirungu. Wari kuti wada kutoriingidzira kuti riite kuingidzira zvakapetiwa ipapa pane ripo, toramba chirowa manja. Wari kuti kana wakaingidzira aiwa vanenge vasingachadi kusenza nozesa, nokuti zesa inoramba kaa ichidzima. Iwo vari kuti aiwaba tikuzvidava izvozvo, todaramba takamuzvimirira tegani tichiziva kuti tinosenza madira ajo china paribe kana zvinonetsa. Idi zvavo wabi yedu, mari chinhu chakanaka idi. Bangiro nyika ragoreketa kutoti kwaita matani 3 ogoridhe tagochengeta, ari kuita kuti zvinhu zviite zvisvinu. Zvavo wabi yedu ipapa kuti manyepo kana ichokwadi paribe ari kuziva, tiribe kuratidziwa goridhe romhanduwe rindonzi takachengeta nokuti ichokwadi chere ichochi, ticharamba zvedu takazviringa kuti zvinenge zviri nokupima. Iye yuyu apo uyu Elcam John Mushaya wanhu ari kureketa kuti kwai inini ndiri kutoringira kuti makwiri anoita zvinhu pagore nepagore, patinopedza gore anofanira asvika pazvikamu 30 basi, kuzvikamu 20 kwazviri kuku. Idi heno kuti zvinenge zvichikaira sei, ticharamba zvedu takaringa. Mudare reparamende makaburika nyaya inohwadza, nyaya yekuti wapwere wanosvika zviuru 4,750 49,555 pachirungu, wakasiya chikoro gore rapfuura, zvese kubvira kupiraimari nokusvika kusekondari. Mhanduwe apa pakaita kunyangariwa apa. Wanhu wese iwawa ndo wanhu vanenge vachiendesiwa kumakorokoza, vamwe vachizoitiwa wajombo, vamwe vachizosenzesiwa mudzimba, vamwe vachizodidi, asi zvinoita kuhwadza. Dai wakuru hurumende wasingatofare nazvo izvi, dai wakatoita kuti zvinhu zvivi zvireke kugoramba zviendera mberi. Vamwe vari kuti kana wakapfiwa nevabereki posaya anobhadhara mari, bhimu inobva yareka kubhadhara mari, obva wadzingiwa zvagwa. Apawo zvinoenda zvakadato, vamwe kutotiza, vamwe kutizisiwa, vamwe kuzodi, zvinenge zviramba zvindohwadza mhanduwe. Tondoimba kuti zvinhu chachinja pamberi pamo. Mutambo tikaringa ipapa kuoma kwaita nyaya dzoupfumi hwenyika, kambani OK iri kuramba ichiita kuhwadziwa mhanduwe, iri kuramba ichindogwadama kureketa kuno yati yakupfika kunotengesiwa miriwo iko ku Food Lovers Market ku Avondale noBorodale. Kana zvikadari kunova nomari kwedu kujecha wachazouyawo iwawa paribe. Asi dai wari wamwe wakangwara manje, waitoenda koisa kujecha ikoko kuno vanhu ikoko, wakandoisa kuno vanhu wanoziva kuti kana umisika yese wanobva wapera, pane pachisina kana anoramba achisimuka, nokutoti vanhu vakuda zvinhu zvisvinu. Rekai tirambe tichiona hedu kuti wachaita sei. Ipapa nyasi Zimbabwe yatamba noMauritius kuCOSAFA ikatadza kana kugoedza.
yatoponesiwa no-VAR mhanduwe kuti irambe iri 0-0. Rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zvisvika papi. Apa tikaringa pasi rese, wagari wekunzvimbo yoWestbury kuSouth Africa muJoburg mumo kwai wagokuwa mapurisa anomatombo kuti kwai imimi masungirei munhu anoita kutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe, madrugs pachirungu. IDV unobva waona kuti wabatiwa munhu anga achida kutowaendesera chaiko. Zvangu wakaringira wakufanira kutsvaka mumwe manje, saka zvako wasvota. Idi zvinoita kuhwadza izvi. Tikai tione hedu kuti zvinosvika kupi. Uku mudare reparamende yeSouth Africa makafitira kuita kunakidza chaiko kusvino, nokutoti Julius Malema ari kureketa kuti ndikuzvidaba zvekusenza naFred Chibambu. Hoho mandiwe, chaikuda kana chokuramba. Idi rekai Stella Chiweshazvo zviimbe kuti uya uzolinga iwe goya uzolinge, nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tikai tigoona wanokwanisa kutsvaka maputi. Aiwa, tsvakai maputi mandiwe, mugarire, muita kugarira chaiko nomatere, muchitete namatere muchilinga kuti wari kuitana sei Julius Malema naFred Chibambu. Tikai tirambe takazviringa. Botswana iri kureketa iye mutungamiri wenyika wayo kuti wari kufunga kuti woita sei kuti wabise nyaya dzomatenda, nokuti nyaya dzinohwadza kuti mari yenyika inoramba ichindogbarashiwa. Wari kuda kuti hurumende ndiyo iite basa yega, itsvake wanhu wacho wauye kusenzera hurumende woita ndiyo basa. Tikai tione kuti zvinoitika chere izvozvo. Kukinya anonzi Webster Ochora ari kuchoriwa mhanduwe nomapurisa kureketa kuno akasungirwa kuti kwai agonyora bhuku riri pamusoro pomubvana waWilliam Ruto. Kwai wagorinyorerei bhuku iroro? Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupima. Nyika yoTanzania iri kureketa kuti iri kuda kujairiwa, yakatopfika dandemutande rotuita kureketa kuno kwai wari kunyanya kuburitsa vanhu vari mupushu. Elkamu. Rekai tione kuti wachachinja chere maitiro kuTanzania yako kuti wazovhuriwepo kare. Iye Elon Musk ari kureketa kuti hurumende yeAmerica kana ikaramba ichitekerera mutekerero wairi kuita iwoyu, zvichaihwadza nokuti ichatadza kubhadhara mari yezvikwereti yainayo, nokutoti zvikwereti zvo mhanduwe kwai zviri kuramba zvakaita kusimudza musoro apa ngazviwande. Rekai tione kuti matiririoni airi kukwereta America ichaita sei. Tinoramba zvedu takaringa. Ipapa tiri kufara kuti uyu anotamba tenesi akagara pacheya, Kotatso Monjane wokuSouth Africa apinda kumutambo yewanhu, mutambo mina yasara kuRoland Garros yo anotamba mutambo wetenesi wakagara macheya. Tikuti makorokoto dai waenderera mberi iwe zviite zvisvino. Aiwa, kwanyasi. Rekai tigumire pano mabuja. Ndiri wenyu mhanduwe wonawo.